Vakati zvenyu masoja angu nasi ndatirega nimbotora video iyi kuti ndikuzivise mamiriro azvakaita nhasi. Nepamusana pekuti kubhazi varatanga kubuda nyaya dzese dziri kubuda munewspaper, handina kumbobvira ndataura neany newspaper kana kukomenta kunewspaper, asi nepamusana penyaya yakabuda muZimbo Today, ndaona iri nyaya inogona kuconfuse kana kutadza kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika, nepamusana pekuti handina kutaura navo ende nyaya yavakanyora ndizida kuti vakaiwana kupi. Naizvozvo ndosaka ndatora video iyoyi. Naizvozvo ndikuda ngokutendai mafans angu, vatsegeri vangu vanga vachimira neni and vakumira neni when I'm currently facing all these malicious allegations. Ndoda ngokutendai kuti guys, thank you so much. Ndiri kuenderera mberi nebasa, ndiri kuburitsa video yemudhara chauya maimanje yatakaita kuSouth Africa. Saka munongocheka pa YouTube. I think after a week or so muchaona video yabuda. Thank you so much guys. I love you. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maita wokutanga pa ZimDI TV News kunzwa zviri kuitika.